Ayo. Ayo. Magarara nini kupigini? Magarara nini? Nishokore kutitanda takarara nini kane wanu daiso. Takarara naye mugadzirise shone yake. Ishone yekudini ngataure. Ishone yekudini. Muri Zimbabwe muri rudadiso nhasira rimwe zuva tadzoka zvakare kwa mutoko kwamunotondera nenhau ya B yengozi iya asi nhasi hatina kufambira B tafambirawo imwe nhau asi nhau iyi yakada kufanana neyatakatanga kukupai naizvozvo kuti munyatsoinzwisa nhau iyi pekutanga patakashedzwa kunzi nhau iri kuenda kudare taive tiri kuchipinge tafambira nhau ya B naizvozvo hatina kukwanisa kuwitinesa kubhadharwa kwakaitwa mombe dzichinoripiswa ngozi asi nhau yatisvitsa pano nhasi ndemukoma nemunin'ina mumwe ari kunzi akauraya mumwe ari kuti handina kuuraya asi zvakare parune nhau yeurombwa kuti pane akabata-bata pakati pemhuri mbiri idzodzi naizvozvo kuti munyatsonzwisisa chekutanga ndichakupai divi reimwe mhuri ndobva ndakupai reimwe mhuri ndopa mumwe weimwe mhuri kuti muzonzwisa kuti nhau iyi iri kufamba sei iri kubva nekupi iri kuenda nekupi rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Zoti isisu kana kuda kuti ti believe zvamuri kutaura izvi kana kuti titarise kuti ingozi here kana kuti haisi ngozi zvikutinetsa asi kuti imimi chingoitai zvamene mawirirana ndofunga kwakabva kwabvunziwa ndedza kuti bambo wangu inini asi ndo imwe imba bambo wangu akaramba wakanyarara uyu imwe imba uyu ndiye akachidedzera manje kuti tawirirana tatouya tatobvumirana kuti tuye kolipa ukanzi saka kana zviri izvozvo goitai zvamawirirana izvozvo ini vanati zvatawirirana zvacho ndezvipi ukanzi wabva wasimuka manje mukoma ukanzi inini zvatakabvumirana ngezvekuti ngozi iri kuda mombe iri kuda mombe 8 ende iri kuzoda nomukadzi zvimwe zvenguva kutaura zvenyaya yekuti pai kuti kana kitchen unit wardrobe mubhedha negumbezi saka ndo zvekutaura ngozi Alright baba ndine urombo ndakukata yangu ndofunga nhau yenyu divi renyu ndarinzwisisa uyezve divi ravo tarinzwisawo zvakare tinovimba kana mazosarudza kuti muchada vanobatsira tinokuunzirai mobatsirika asi chikuru pekupedzisira kuyanana kwemhuri nekuti kana makatozvarwa muri vaviri chete ndimi mhuri yacho yese saka ipapo mukutaura ipapo pakanaka asi dambudziko manje nderekuti ndofunga inini kufamba kana kun'anga dzese dzakataurika idzi tichidakedza kuti tiyanane kuti wanyatsoona kuti inini handina kuuraya ende zvinhu zvavari kutozviita izvi wari kutongokiriyeta maerano nekuda kutsvaga kuti inini ndakaipa asi ndisina kuipa nekuti nguva yacho yawabvira tichitaura maerano nekurarama kwangu nemhuri yangu kwakareba asi unenge uchingoti ihama yangu ihama yangu ihama yangu haiwa ndizvozvo
asi paripo pamwe paunozoona mani kuti izvi zvanyanya ndofunga zvakazoita mhuri yangu kuti izoshinge kuti baba zvamabvira izvi muchingoti awa zvavari kutaura zvanyanya ko tikangobvisa mari yacho tikawapa zvinoiteiko kana iri yanzi ngozi tongoenda tongobhadhara mari inoshandiwa imwe chinga mari togara takashanda mari zvingatore kunetsa here izvi okwandemera wacho vanongotambira kana kuti taenda kuwapa tikati pano zvatinenge tatotenga ipapa nekuti kwandemera handina unge ndauraya ba ende ndizvo zvandinonyatsoziva kuti hapana kana chimwe chinhu changu chandakaita kuno mukomana uyu mwana ende kutaura pamberi paMwari chaiko chaiko zvokuti kana paine vanonyatsoona kuti maoko angu ane ropa iraya aiwa ndakawamirira ndiripo ende ndichishandisa mari yangu zvokuenda ukoko sekuenda kwana ndofunga kufamba kwatakaita nawo tichienda ndofunga maiguru namukoma ndiwo aitotanga kukomplaina kuti taane nzara vamwe vanhu vataifamba nawo wese awo asingatakomplaine ba mona ini chingoti aiwa hapana problem ndofunga mari yandakawesta iri kuma 3000 kungofamba chete kwatakangoita ukoko kuti chienda mudzin'anga umomo chiri chinangwa chokuti ndikuda kuti wanyatsogutsikana kuti ininika handina kuuraya munhu ende chiri chokwadi handina kuuraya munhu zvokuti kana kufamba kwatakaita takafamba mese hapana akambotaura kuti mukomana simuka iwe wakauraya munhu kwamakaenda kunobisa mombe uku zvedi ingozi iripo iyi hapana zvaingonzi imhepo yomumusha menyu umomo kune chikwambo chirimo saka izvozvo zvaindinetsa manje kuti mukoma ndofunga kuzosvika ndizouye kumhangara kuno kwamambo kuti mukoma iye zvino waakuramba kufamba kuti wanyatsobude tinyatsobudiwe pachena kuti inini ndakauraya ndigutsikanoka kuti zvedi ndakaita sei ndakauraya ko zvawakuramba kufamba wachibva waisa mugano kuti handisha iwewe wakuzviraramira nemhuri yako iwe inini chizviraramiro kuno zviruda umboedza kureva kuti kudii saka wastage yese yandaita iyi kubuditsa mombe dziri kuma 20 something ndichibhadhara mombe idzidzi hadzina kubviswa neni hangu asi wana wangu maoko angu inini wakadzi wangu maoko angu inini saka mukufara nazvo nai kuti inini ndabvisa chinhu ichi pasina kana chandakaita mukugutsikana kuti zvamaita izvi ichokwadi ndofunga zviri kundihwadza asi pokuzvichemera hapana mukadzi waGabriel mudiki ndofunga pandinotangira ndepenyaya yengozi iri kutaurika isusu takashedzwa tichinzi kune mweya uri kubuda ndobva taenda takafamba kuenda kwatakaenda mhepo ikanzi iri kuuya konobatiswa mhepo yabatiswa inzwi rakataurwa nemhepo yakatendeuka bva yatarisa hama yeguru wedu bva yati mainini mombe yangu zvikanzi mombe yako yaita sei zvikanzi mainini tsanangurai sezvandakareva mainini ndobva watsanangura kuti mukomana uyu asati afa akauya achitaura kuti mombe yangu ndakanoisiya kudanga kwaGabriel prazi mari yangu yejeredzwa haana kuzondipa zvadaro tabuda mudare imomo isusu ndo patakashimanikidza murume wedu kuti honaka mombe iri kunzi iri mumusha medu nokuti murume aiti inini haana kuuya nemombe isusu tatisina ruzivo rwakakwana kuti kupurazi kwangu kwakamira sei panguva iyoyo isusu bva tangoti zvisinei zvese izvozvo tauda kungopedza matambudziko ari mukati memusha uyai tichingoguchiranei tiendese mombe yake nemari yake wakati mazondo wairamba asi isusu takamanikidzana nameguru wangu watikati tidzinge dambudziko rapinda mukati memusha ndobva taronga saizvozvo kusvika kuti tizouye pano pamambo takauya tichiti tikuya kunobhadhara mombe yakasiyiwa naNdemera mumusha medu tichibhadhara jeredzwa rake tasvika panapa pakabata mhepo yakangoti futi mainini mombe yangu payati mainini tsanangurai sezvandakareva mainini bva watsanangura statement yavo ndopandakanzwawo baba mukuru wakusimuka wachiti ngozi yakataura kuti ndakaurayiwa nevanhu waikaka fenzi asi isusuwo kunzwawo ngozi ichitsanangura kudaro tanga tisati tazvinzwa takatanga kuzvinzwira pano padare ramambo ndobva taenda kunobhadhara zvinhu zvacho musi ipo musiwo takauya kuri kunoti
tichifungidzira kuti ngozi paichatsanangurirana nevanhu vokwandemera ndopatichanyatsonzwawo kutsanangura kwengozi. Saka ngozi haina kutsanangurirana nevokwandemera, yakati handirambe ndichitsanangura, ndakatsanangura kudhara. Saka ndiruda ujekesa pakuti isusu tiite pushi yekuti mombe nemari zvibude. Takabudisa tichiti imombe yakasiwa mumusha medu, ijeredzwa rakasiwa mumusha medu nemufi. Tazoenda kwatakaenda kunoisa mombe kwandemera, mhepo yabatiswa tapedza. Mhepo yakataura kuti zvinhu zvangu ndatambira, jeredzwa rangu ndatambira. Zvikanzi naGabriel, chitaura kuti wakaurayiwa nani, nekuti hama dzangu dzese dziri kuti ndakauraya, hama dzako dziri kuti ndakauraya. Zvikanzi mimi jeredzwa rangu mandipa, ndakuchenda korwisana newakandiuraya, imimi penyu mapedza. Ndo mazivira andiri kuitawo kuti tisvike pari zvino. Tikazotanga kufamba kwese handingagoni kudonongodza hangu, asi kwese kwatakafamba hatina patakasvika muprofiti paakanongedza kuti Gabriel akauraya Ndemera. Hatina patakazvinzwa. Tainzwa mweya yezvikwambo yakawanda yaitaurwa, mweya yezvirombwa neimwe yemusiranwa hameno yainzi bakatwa netsvimbo here zviri mukati memusha. Ndo zviri kukonzera matambudziko, ndo zviri kusimudza mhepo. Ndo pandinoziva ndino mukadzi waGabriel. Shure maizvozvo ngozi iye yakabva yadzikama, haina kuzopenga zvinoenda mberi, ichibva yanyarara. Akataurira kuti inini nyaya iripo ndeyekuti iyo ndikuda kufukuwa, asi wachandifukura ndiwo kwakaruma zondo, ndiwo wachandichema pamombe dzaripwa idzi. Inini ndinoda mombe dzangu, pane mombe 1 yamuchabvisa, ndiyo ichaitwa sei? Yamuchandichemesa papi? Panapa. Zveshuwa zvadaro takabva pamba paya, tapedzerana dare redu tichiti taakenda kunochichema mukomana, tichivige mukomana. Tichingoti ibvei pamba ipapo ndakatoona tatowe zvipato zviri. Kwakunzi wazobatisirei mhepo, wokwamambo ataura kuti mhepo haichabatisweba. Ko mhepo yabatiswa nemunhu here? Hatina kumbobatisa mhepo isu, mhepo yakazvibatira yega. Ndofunga kwako yakonomangarwa kuno kuti kamangarirwa kuti takabatisa mhepo, tikauya futi kudzoswa mudare kuti takabatisa mhepo. Ndofunga pakabvunzwa nyaya iyo yokuti mhepo yakabatiswa nani. Chokwadi chakangobuda chega kuti mhepo yakazvibudira yega. Zvabva izvozvo. Ndo tiri pakati pehurongwa hwekuti tiri kuda kunoiga mukomana. Ndofunga mudare ramambo bamunino akataura kuti aiwa inini ndiri kuda kuti timbofambe nokuti handizviziwe. Mambo akataura kuti sisi hatina zvatingatonge, munotanga maenda kunoiga mukomana uyu, mozoita sei? Mozoti mouya, kana muchida kufamba mozofamba. Ndizvo zvakamiswa mudare ramambo. Tichingobva mudare muya takabva tachiona mangwana makuseni mapurisa auya ekwamambo nana bamunino auya kuti hanzi tanzi tifambe. Imi zvinhu zvenyu zviri kumbofamba sei? Kuti mambo ari kutaura zvaari kutaura, mushure maizvozvo imimi muri kuuya mune renyu zvekare rekutaura kuti tanzi zvakati, tatoshaya kuziva kuti todii, nokuti hatichazive kuti mutonge womudare kana uchinge wataura wakuchinja here pawega. Mushure mekunge vanhu panenge pataurwa zvinhu zvakawanda takakwira mota tikauya kuno kobvunza. Ndio zvataona futi takunzi tifambe mukomana tisati tagadzirisa, todii? Zvikanzi namambo, inini handitonge kairi, zvandinenge ndataura kuti ngazviite ndizvo ngazviitwe. Zveshuwa takazoona vakomana vauya zvekare, tanzi namambo handei, takabva taona kuti izvi zvingatinetsa, yaitiite sei? Ngatifambe tiende. Zvadaro takabuda zveshuwa tikafamba. Mota yataifambisa ndeyabamunini wangu ari ndiwo muridzi wemhosva. Mapurisa ataifamba nawo ndiwo wari saidi rabamunini wangu. Newe sahwira wawo majabvu waidhonzera kwawo kwawaida iwo. Waidhonzera kwawo kwawaida iwo. Takanga tichiti kubva kwatiri kuita pano tichananga tichienda kuHarare. Tikafamba toenda kana pane vanhu vanozivawo zvinhu zvatiri kufamba, kuti tichita kubvunza kuti tiri kubvunzawo totaurirwa kuti endai pakati endai pakati. Asi hatina kuwaniswa mukana ivoyo. Pavakona nemota ndipo pawaida. Wofonerana nevanhu vavo kana tasvika ipapo pobva pachipindwa. Ndofunga nyaya takanga tiri kufambira taifambira nyaya yekuti ingozi here kana kuti zviri chokwadi here kana kuti kudii. Ndofunga takafamba matare atakafamba, mota yakatanga kukona pa corner store. Tikabva taenda kune umwe
anonzi chi muprofiti anonzi Jose ari pauzumba. Taenda ikoko muprofiti uya tichingosvika nyaya yaakataura akati vanhimi nyaya yandava kuona mafambira pano ndaona mafambira nyaya yengozi asi nyaya iyi yakamira yakadai mukafamba mukanzi pane chikwambo handina kuchiona asi nyaya iripo ndeyemweya yengozi ndaona pane mukadzi ari kupinda mune mumwe mukadzi zvikanzi kuuya kwamaita pano pane mwana ari kubata ngozi. Tikati hungu zvikanzi asi chinhu chiri kundinetsa ngozi iyi ndeyemunhu womukadzi asi munhu uyu akagerwa pano pamusoro panapa akagerwa hapwa yekuleft akachekwa nyama dzake idzi hapana akapindura. Patakangopedza kudaro pakabva paita mumwe pakati pedu akabva ho muprofiti mira ndinozviziva muprofiti kuti basa unoribata chaizvo saka vanhu ngatisumukei tiende koonamata. Muprofiti asara aite basa rake zveshuwa muprofiti uyo akasara novamwe waakasara nawo wari wekudivi rowatiri kufamba nawo. Taenda koonamata kudaro takadzoka muprofiti uyo achinja statement wakunyatsa kuona kuti uyu hausisiri mweya yatoo nyama iyi. Ndopa akataura kuti hanzi ndikudawo kubvunza anoita zvekurapa pakati penyu ndiani? Vandati ndini. Zvikanzi n'anga yakabatisa mhepo iyi iri kupi? Tikati yakadzoka kumba kwaye kuHarare. Zvikanzi ndiri kuda n'anga iyoyi ndiyo yandiri kuda neni toona kuti mhepo iyi yakaiswa apa nokuti ndiri kuona kuti dambudziko riri papa hausi mweya wengozi imhepo yakaita kuiswa kuti pagotaurwe nenyaya yezvengozi asi isiri ngozi. Mwana wacho ari kubata ngozi ari kupi? Tikati aiwa mwana ari kumba. Zvikanzi ngawi zveshuwa mota yakadhiraivhwa kubva kumba kuya nemwana yauya nemwana muprofiti uye kuti abatise ngozi ye kana chikwambo chaari kuona hachina kubatiswa. Zvikanzi ndichangomubvunza mibvunzo 5 kana 6 chete kana ndamubvunza chikwambo chichabata hapana chakabata. Ngozi yacho haina kubata zvokuratidza kuti tizive kuti zvaakanga achiita zvine proof. Akatadza kubatisa chikwambo chaakaona akatadza zvekare kubatisa ngozi yaakanga achishora. Ndokubva tabva ipapo tochienda kupi? Zvikanzi ngatiendei kuHarare. Toenda kuHarare kupi? Kwamadzibaba kwa handeti nonozviona ndofunga tatina sekuru wangu mumota wakati aiwa pane mwe n'anga ngati yandakadhanirodha imbori momwe munhengi rinomu vanhu madii kumboenda kunoona n'anga iyi. Takaenda kun'anga iyoyo zveshuwa tasvika pan'anga iya patakapinda mukati yakatsanangudza yaye ikati isisu tinoita zvekuti vanhu vanonyika maoko asi tinoda vanhu vakachena kana pano vakambobvisa dzinhumbu kana dai pane vane zvavainazvo munobva mangobuda muno nokuti hatidi ropa. Handiti muri kuona tiri pakati pekuti tinyikiswe maoko mainini wangu akabva atanga kupopota yatotanga feki hakuna zvinhu zvakadai so. Isisu ngatitobudei panapa iyi itori feki iyi. N'anga iyi yakabva yatobhoekana nomashoko ayo nokuti pakanga pakuteta kahonoizi kakanga kari kuitika ikati mandishora mashora dare budai muite sei muende. Takazama kunyengererawo tikukumbirawo vanhu tidzoke kudindini yakabva yaramba n'anga ikati mochuya mangwana zvanhasi zvaramba. Takabva ipo pai ndo patakachita aregedza itiite sei tiende pane mumwe akanga anzi tiende ikoko. Ndokubva pazongoonekwawo pepa ine sowe ramadzibaba Simba kuHarare. Mota yakangokomuswa hapana akanga ano connection kana kuti kudii. Vanhu vese vakangoirana kuti angati mbopaonewo pasowe apa kuti pakamira sei. Zveshuwa takona pasowe riya madzibaba Simba wakabata nyaya yengozi wakati ndaona kuya kwamaita panapa ndiri kuona mombe dziri kutinwa dzichita sekunge dziri kuoneswa mukati momumwe musha asi zvadziri kutinwa dzichita sekunge dziri kuoneswa mukati momumwe musha ndaratidzwa zvichinzi ingozi iripo pakati penyu asi chinhu chiri kunetsa ndaona imimi maneta muchaneta nokufamba muchiita sei asi mukati memusha umu mune zvikwambowo zvirimo zviri kushanda nemweya ipi iyoyi. Saka pari kuda kuti imimi warume dare renyu iri muuye tibatise chokwadi chese chakaitika chigobuda pachena. Vanhu rarai pasowe zveshuwa takabvumirana tese kuti ticharara pasowe tikatengeswa mbiya nejira.
tatengeswa mbuya nejira yekuti ngozi izobatiswe pabude chokwadi zvakaitika. Hatina kuzodzoka padare pai pamadzibaba Simba. Takabva tadhaivhetiwa kuno mumwe. Taenda kune mumwe uya. Akasvika akati ndiri kuona kuuya kwamaita uku ndiri kuona mombe dziri kutinwa. Asi kutinwa kukiitwa mombe idzi. Ndaratidzwa paine mweya wengozi uripo zvichiratidza kuti ukaona mombe dzichikuma dzichibva kuno mumwe musha dzichienda kuno mumwe musha kuratidza kuti hapana zvinhu zvakanaka zvichireva kuti mweya wengozi uripo. Asi chinhu chiri kundinetsa ndiri kuteera mweya uyu. Ndaratidzwa inini ndichinzi mumusha umu kumadzibaba yenyu kune banga rakanga ririko rakanga richifamba nedzinza. Kufamba kwaita banga iri nedzinza. Bambo wenyu panapa ndiani? Kwakabva kwachinongedzwa baba watakanga tinawo. Zvikanzi munoziwei nebanga iri? Zvikanzi nababa wakuru akanga aripo zvikanzi handina baruzivo. Bamunini wakabva wadaira bamunini fungai wakati aiwa isu tinoriziva banga iri. Rakabva kwananzounhenda. Rabva kwanzounhenda banga irori. Rakabva rachiuya pakafa kumumba mababa wangu. Pakafa baba wangu inini rakabva rachitowa namukoma baba wakomana wakutaura baba warume weda. Ndiwo wakatora banga ripi iroro. Saka ratorwa banga irorero. Rinani banga iri. Pakabva pashaikwa kuti akasiyiwa banga ndiani. Inini nomurume wangu taigara kuDurban. Takasvikira baba wasipo. Wafa. Zvichireva kuti anza iri pakudhara. Aigara nababa ndibamunini. Tisingade kusvisva zvedu kana kuti kudini. Kana rakadhisapira mumba mababa munini. Nokuti ndiwo aigara nababa tisipo taigara Durban. Mushure maizvozvo ndopa takachibva pamadzibaba waya. Wataura wakati endai munoenzana nedare renyu. Akataura akati baba ndiri kuona iwe une danda rine masvosve kutaura bamunini. Zvikanzi vanhu vese munongedzerei uyu. Takavanongedzera. Zvikanzi danda raunaro rino masvosve enda unoenzana naMwari. Uture danda rako pachokwadi. Zvadaro tabva paya pamuprofiti uya. Ndopa takachuya pamadzibaba Gideon. Uko dare ratakanga takatarisira rekuti tinge tiri kuenda muswe china riya kumanheru rakarambwa rakatizwa iro. Pataenda pamadzibaba Gideon. Muprofiti wakangotsambukirwawo zvekare zvakafanana namadzibaba Simba. Tasvika ipapo muprofiti yakati haana chaakataura nevanhu akanga atori mugomo bvadzika. Akanongedzera bamunini wangu nevakadzi akati endai motema mashizha matatu muye nawo. Wakasumuka zveshu akaenda kunotema mashizha matatu akauya nawo. Mashizha erudzi. Hatisi kuziva ndiwo akanotema iwo. Hatisi kuziva kwakanzi miti yakasiyana. Saka handingapupure kuti wakatema erudzi. Iyo ndo achazotaura. Vanotema mashizha aya vakabva vauya vagara. Vakabva hanzi nyaya iripo ndeyekuti dare renyu ndichazorienzanisa kwakachena mangwana. Ndoda kutaura zviitiko zvinoitika muupenyu hwangu. Sezvo ndiri mwana waKarimazondo. Zviitiko zvinoitika muupenyu hwangu ndezvokuti ndiri munhu anoshanda semoigad. Asi chandobata handichoni. Chinotaridzikawo sekushanda kwanendaita. Chotadzwa sekushanda kwandaita. Kwete kuti mano ndine ndisina apa. Chechipiri matsaona dzinjodzi dzokuti ndakambokwara nengoro before vanazombokwara futi nezvekushandisa ndinoweza ndiri carpenter. Dzinjodzi dzinondiwandira kwakati nemudzimai wandandigere naye mumba. Ndaingorota iri senge murume waita sengononditandanisa uchindimhanyisa. Ndoita ngendo zvine chimhanya kana kuti mune makarimwa zvezvo mune chibage chako notumbuka. Kumanda kutiza kuseke kusina kana chibage chia kune kwa kugwenga kune makomo akaoma kuri kuhope ikoko zvinosangana nazvo. Saka ndachitoda kubatsirwawo kuti kana pane vane ruzivo semimi masvika panapa motibatsira. Alright. Ayo. Magarara nini kupigini. Magarara nini. Shokore kuti tara takarara nini kane vanhu kudaiso. Ndakarara naye mugadzirise shone yake. Ishone yekudini ngataure. Ishone yekudini. Ishone yekudi vanhu vakatarisa. Taura kuti ndine mukadzi wangu weshawa saka utaura chokwadi kwete kundidaro pane. Pane zvimwe zvinotaura kuti mwana wanonerewa.
ndobvumira rokurwa unganditaura kuti inini ndakakarara nini Alright, sorry. kunditaura kuti wakarara nini wakarara nini kujairira uri kuona kwauri kusvika shava kwauri kusvika handiko right regedzai ndiba ndangoshata ka1 ndishatisei ka1 mudara ndishatisei ka1 nditorei right mukoma chimbomira pamataura mambotaura chisiataura kutokorora muromo taura zoda kutaura panaramidza munhu kutaura right munhu wese kana zita rangu mautanga ndatanga. zita rangu indozi Langton Chibanda. Ndoda kugarisa zita rokuti majabha risi zita rangu zita rokwasekuru. Ndoda kuitira kuti zita iro risanyangadzwa. Tate zero. Zita rangu ndozi Langton Chibanda. Gabriel Karimazondo ndinomuziva ari munhu wandakadzidza naye. Tate seka. Gabriel Karimazondo achitanga upenyu hwokurarama kuti azoite storo. Akaregera chikoro ari form 2. Achirarama nemukoma wake anova iye Michael Karimazondo. Wachita zvekutengesa tumapoto tuya zvekukoma migoro achitengesa. Gabriel Karimazondo akaona kuti no inezvo chikoro zviri kundinetsa bhira ndizviregere. Ndobva aregera bva kusenza nomukoma wake. Mukusenza kwaakaita nomukoma wake, mazira ndiita sawira wangu ini Gabriel Karimazondo munhu akaomera haabudisa kana sendi kuti mumwe kokora. Kufunga kwandinoita kwete kuti kwaakaenda ndaandiriko. Kufunga kwandinoita nokuomera kwake kwakaita kuti aite zvinhu. Ndokubva wakumbirana nomukoma wake kumashure uku ndisina zvandinoziva. Ndobva mwakusenza pake makumbirana akaita nomaparadzana nawo akaita handaazive. Karimazondo Gabriel akusenza achirarama ega. Tichimuziva isisu. Akatanga kuita zvinhu zvake tichiona namaziso. Kutokunda isisu wakafunda kudarika iye, kutokunda vamwe wakafunda kudarika inini pamusoro paKarimazondo Gabriel. Naizvozvo Gabriel Karimazondo kufunga kwandinoita kwete kuti ndiri kuramba kuti akaromba, kwete kuti ndiri kuramba kuti anochikwambo, kwete kuti ndiri kuramba kuti ane ngozi, asi kufunga kwandinoita inini is a hard working man. Ndo makanganisira andiri kuita kufunga. Saka munazondiregerera kufunga handinakaenda kung'anga kuti ndizive zvinhu zvipi zvinhu izvozvi. Gabriel Karimazondo kufunga kwandinoita inini is a despite kusanzwisa kusagona kutaura kwake, Gabriel Karimazondo is a hard working man. Munhu akambosenzera mukoma aiombera kuna mukoma achiti pamusoro yemukoma. Munhu iyeye akasenza zvinodarika munhu akanga ari mukuru anonzi aromba. Ndokuziva kwandiita pasi rese kurarama kwedu kwatinoita kwese pawanhu watema. Ndoda kutaura chokutanga ichocho. Chechipiri, Gabriel Karimazondo is married to 2 wives. Gabriel Karimazondo aroora kudaro anoti mukadzi uyu ana zvinhu zvake, mukadzi uyu ana zvinhu zvake. Pawanhu wese iwawo nerimwe side racho ndaitombotora mwana wangu ndichiti hande kuchikoro kuna Karimazondo unodzidziswa kurarama, kuti kurarama kunoita sei. Pamwe pacho ndaitombopanisha mhuri yangu inini kuswera nenzara the whole day kuti wazive kuti chii chinonzi upenyu. Even mukafonera mudzimai wangu kaharare muchimubvunza kuti mwana wako wangu wasingapiwe punishment here kuti tiswere chiti $3 yako yekudya iri muhomwe pada kuti uswere nenzara udzidze. Chikoro chandakadzidza kuna Karimazondo kuti mwana unogona kurarama, asi kwete kuti kunoraramiswa nokudya drink asi kana maheu. Chipesana naKarimazondo nyaya kutotenga maheu iyoyo. Satauya panhau yaKarimazondo pandakainzwa inini ndakarwadziwa ndichiti Gabiwe kana wakaromba ndiri kuda mombe 2 kwauri, because pandichasvika pese ndichiti totongana naKarimazondo ndakamurowa mbama inini Karimazondo ndiri mbama mukoma wake taakufamba. Handina pandakanzwa kwese kwatakaenda kwese pandakanzwa kunzi Karimazondo Gabriel akaromba, akanhingirikira, akauraya munhu. Chiri kundinakidza ipapo ndechekuti nguva inonzi munhu yakaurayiwa Karimazondo nemukoma wake, mukoma wangu wofuti inini anova Mike, ari kupupura mukoma achipupurira munyina wake kuti munhu akaurayiwa tiri tese, akafa tiri tese achinzi azvisungirira. Ndo chinhu chekutanga. Chechipiri ndechekuti nguva iri kutaurwa kunzi kwaakuine mafoni
kwanga kusati kwanoona mafoni zvokuti vanhu vachibva kuharare panguva iyoyo kwaigona kuwanika munhu aine foni ari mumwe chete 1 out of rufu rwese aive mason Ericsson dzekudhara dzedze aitobva kaharare munhu iye dzimwe nguva kana ari atumwa norufu kuno kumusha kutanga kutaura kuti tikudai kwete kuti panguva ikwakuine mafoni. 2 ndakabvunzawo mhuri yakarima Zondo Gabriel kureva mudzimai wake nhai mainini ndiri kukumbirawo kubvunza kuti imimi muri kunditi here because kutaura kunoita mukoma nemudzimai wawanoti panguva iyoyo kupurazi kwaya kunemba asi Gabriel ari kuti papa tori nochimusasa saka kupesana kuri kuita zvinhu zvavo chandazojaja inini judgment yangu ine kukanganisa kutaura ndopandokumbira uregere kumhuri yakwakarima Zondo po ndoda kuti wayanani ndekwekuti mukoma ndini inini munin'ina Gabriel ndaifanira kuti kuna mukoma pamusoro mukoma mari yamandipa ishoma everyday ndishiombera munin'ina but zvakaita opposite zvinhu izvi shuwa Gabriel regedzai vanhu vamuti akaromba chikonzero nei shop yakarima Zondo iye mbune Gabriel mukamusvika mushopu make mune zvinhu radio yake sherufu chete zviri pasherufu chete ndikanzi zvitenga ndigonozvitenga kuzviita bainini kuzoti zviri mustore kuzoti zvipi kuzoti zviri kumona mukadzi mudiki kana mukadzi mukuru shuwa zvinokodzera kuti pachibhoyi chedu kuti wakaromba nokuti unenge une zvinhu zvakawanda kudarika zvomukoma bondi number 1. Number 2 Gabriel wopashe zvake iye pashe zvake kuti azofungirwa navanhu kuti akaomera ndaitomboti chataura naye kana dare rapera kuti anzi wakaromba shuwa akaomera saka kuomera kwake pashi kana maakaenda kuchishona chenyu pachiwano chenyu munodzoka muchiti akaromba because mari yake hainzi aipuwe vanhu saka unofungirwa nzo wakadini wakaromba. Saka naizvozvo ndiri kuti parizvino izvi manjiya ndinemi weDrumas Media imimi Gabriel Karima Zondo ndiri kumurambira kuti akauraya munhu ndichimurambira kudaro handichakwanise kusiwa nomhuri yokwakarima Zondo paya kufamba kana kuti ndichafamba ndakanyarara naye ndichitedzere ndichida kuziva kuti shuwa akaromba here because ndamurambira nhasi pamusoro ndofunga vandataura navo vemhuri vabvuma kuti tivape vanovabatsira. Saka imimi chiregedza henyu kuita wari nekuti ane mushonga ndiani asina ndiani izvozvo tichakubatsirai. Chatakuda ndechekuti imimi muronge zuva ramunoti ngavauye musi wakati kana muchida vana sekuru vatatu tinouya nawo uyo apedza dare rake vamwe vacho vari uko vamwe vari uko uyo apedza dare rake mombomuburitsa uyo momuburitsa kuitira kuti nhau yenyu chandanga ndichikumbira sasawira pekupedzisira pacho maona mukoma wedu mukuru ndikuramba ndichiti mukoma wedu mukuru that's why maona ndichiti uyu mukadzi wangu kana akandirowa ndabvuma kurowa bhosi mukadzi wangu pati kuti mukoma wedu mukuru panguva ikurwadza yekuti tangati mudiki airi pamombe yega airi pangozi yega napane pakufamba ari kufamba ari yega achibudisa mari takuzoenda pokuti tidakaenda futi kungangana atudza muri kutaura idzodzo ngavachiite 50 kana chinzi dhora kwete kuti munhu achiramba achibudisa mari ari munhu 1 ipapo panopesera padini pachirwadza. Mashoko angu okupesera ndiyayo ndichiti Gabriel kuromba kana akaromba aiwa munhu arambirwa nokuti anozviita uri usiku tisipo muchidimbu handisi kudefenda Gabu handisi kumuti akanaka kana kuti akadini asi ndiri kuti Gabriel Karima Zondo is a hardworking young man or is a hardworking man. Kechipiri people may take an advantage yokusagona kutaura kwaGabu kubva tiri kuchikoro chaiwe chirema chokusagona kutaura naizvozvo munhu anogona kutotsidzirwa nokusagona kutaura ikoko. Mumwe munhu achindoomberesiwa akabvunzwa tiri kumuprofita wokwamurehwa uku kuti baba mune makore mangani akatatanika nemakore ake ndikati wakomana atadza kutaura makore chaiwo. So muchidimbu ndiri kuti Gabriel haagoni kutaura kusagona kutaura kwaGabriel kunoita kuti wanogona kutaura wacho wese wadaro wachinzwa wanotomutsitsirira wachiti Gabriel akadini akauraya munhu. So muchidimbu ndikudzokorora shoko rangu handisi kumurambira kuti akaromba asi Gabriel urema hwake ndo uchamukuwadzisa. Muchidimbu sasawira waGabriel Karima Zondo ari munin'ina kuna Michael ndichiyananisa kuti wadanane chokwadi ndiri kudzokorora shoko iri ndikanzwa kuti Gaba akaromba ndichapesana naye kusvika pakufa. Ndapedza hangu ndini Langton Chibanda. Ndicho chirongwa chatakupai yezuva ranhasi. Ndofunga manzwa mativi mairi achitaura mune ramangwana ka tichazenge takukupai nhau yapadare ramambo mutoko tinzwe kuti vanoitonga sei nhau iyoyo. Hapana chekuedzera hapana chekutapudza. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level.
Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.